Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 muri yeZimbabwe. Panapa muchange muchiwana zvirongwa zvezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvese muchange muchizviwana panapa. That's why takavhura podcast. Nhasi ndine mukomana wandinaye achakumhoresai ega ende achataura zita rake ega. Zviri sei? Andribo muri sei komukoma? Zita ndiani? Zita ndi Oma Willard. Oma Willard ndokumborombotaura nemafanzi kuti vanhu vari kuona this video zve2 minutes chete. Chingowamhoresa. Alright, toti makadiko muri yeZimbabwe, muri sei, kuri sei kwamuri ikoko? Rega tiribvunze tichidai so. Cause da kubvunza zvikuenderana nevanhu vari kuona video, vanga vachida kubvunza kuti unoita nezvei. Okay, I'm a singer. Unoimba type ipi? Afro ne hip hop. Zvakatanga ridi. Okay, zvekuimba izvi ndongoti zvakatanga ndiri form 1, but ndiri form 1 ipapo handina kuzoimba. Then ndakazonazoimba ndiri. Sei wati zvakatanga uri form 1 usina kuzoimba form 1? Like zvaitika ndezvekuti kuimba ndaitoda, but that time ndaingotya maparents nchiti maybe anogona kuti kundirambidza. Saka unautanga kuimba uri form 1. Ndochokwadi. Kuimba ndaimba but ndaisaimba zvinozikana. Ngoimba zvezvo. Waizviimbira uri 1. Ndatobvumirana neni cause iwo wakati wakatanga kuimba uri form 1. Wabva wati handina kuti nazotanga futi kuimba ndiri form 1. Zvikurota unotanga kuimba uri form 1, right? Yeah, ndongoti form 4 but zvekuda kuimba ndakazvitanga ndiri form 1. Wane makore mangano uchiimba? Tongoti tse 1 year. Tiri ipapo Willard, unoimba musambo upi wemusic? Okay. Sezvo ndati ndoimba afro ne hip hop ani. Afro ne hip hop. Yeah. Alright. Mukuimba kwaunoita pane masong here ati abuda akuzivikanwa nevamwe vanhu ari pa media? Yeah, pane aripo, pane haipo. But asata kunyatsozikana navanhu but ive areas nevamwe vakaonawo vakusiya. Alright. Yeah. Willard uyu anobuda nechipapi? Pa few iField. Yeah. Alright. Tisatenda kure vanhu vanenge vada kumirira kunzwa kuti mukomana uya nechipo here vanogona kuoneswa munhu asina zvaanogona. Video raenda kure afamba aona 10 minutes ozonzwa my way nachipedza data. Ndokumboromborera vanhu freestyle pasina beat. Freestyle. Okay. Ndoimba iri hip hop. Unoimba iri hip hop. But sezvo uri artist ndokumborozoita kakuimbisa. Alright. Kuchikoro ndakaenda 1, masubject ese ndakapasa 1. I still remember mama chindiudza mudezi aikura uone, nhasi ndazvionera pamuno sefodya, zvese zvakaitwa nevamwe ndakaita 1. Yeah, ndakaita 1. Why me ndabvunza? No, I can't live like this. No. Yeah, I can't live like this. I deserve better now. Willard, miro wakadaro Willard. Song itanzwa tainzwa warwa freestyle iri kunakidza ndika. Wakainyora nekuda kwei nekuti takatarisa maartist mazhinji zvafana Japreza paanonyora song anokuudzwa kuti iyi ndakainyora ndichifunga zvakadai, iyi wakainyora nekuda kwereason yei? Okay, takatarisa situation iri muZimbabwe anditi. Vana vakawanda vane chikoro but mabasa avana. Uri muZimbabwe muna mabasa? Ndozvandiri kuti ivo vane chikoro vana but mabasa avana. Alright. Ndozvo waida kuzama kutaura. Kuti kupasa ndakapasa 1 but hapana zvauri kuita. Hapana zvandiri kuita. Alright. Willard, zvandanyanya kushedzera ndiri kunyepera Willard. Unonamadza kupi? Okay, my religion is Muslim. Ndimunogeza nekapu here. Danozonzwisisa cause vanhu pavanonzwa kuti maMuslim kubva kare isusu mudziro wataitwa kuMuslim tainzi munogeza nekapu. Mubathroom munopinda nekapu and then motanga kuzvidira. Chingave chokwadi. Ora chinongoitika ka tingangoti kapu chete. Okay. Tingangoti like zvinoitika ka kuMuslim vanobelieve kuti mvura usangobatambise mvura yodogeza. Auna undipindura Willard. Auna undipindura. Wati iwewe haisi kapu chete andika. Ini ndabvunza kuti munogeza nekapu here. Iwe Willard unogeza nekapu? Ja, ndogeza nekagaba. Ndikuti chero anything. Unogeza negaba ugeze netawe.
Unonzwisisa imi pamune muchigeza nekagaba ikako panozoshanda tawero here. Tawero roshanda kuzozvipukuta asi aushandisi maoko kudai unoshandisa gaba. Zvinoreve zvinge zvichiitirwei? Ndipo wakufanira kupindura paipa wangoda kupindura zvinge zvichiitirwei? Okay, ndosanga nchitizonzose like tinobhilivha kuti like chinhu choda kugeza usangochibata-bata. Ko Willard, zvine mubvunzo wekuti iwewe tomboti wageza nemaoko zvinoonekwa here kuchechi kuti watadza? Aiwa, inini sometimes ndotombogeza nemaoko hanzi kuramba. Hakusi kutyora mutemo? Like ukona chi hakusi kumanikidzirwa, munhu unogeza way yaukuda, but sezvo uchingoda kungoteedzera mutemo chitendero. Alright, tiri kuchechi kwenyu Willard, sei vanhu vachipinda nenhembe shure? Nhembe shure? Ndakanzwa vamwe vachiti hanzi unobvisa mapushika padho paipai kuti wogeza makumbo. Zvinoitirwa izvo kuti isusu wasvika pachechi unobvisa boots obva wageza makumbo ukwinya trousers. Izvozvo zvinge zvichiitirwe? Chinoitika hakusi kugeza makumbo chete. Like munhu akatokudza akakanganisa. Unonzi hodho. Zvinoreve? Zvinoreva like kuti kuzichenyura. Like zvitadzo zvako? Aiwa, not zvitadzo. Ukaona chinoitika like it's a suna yaitwa naprofit yekuti before usati watanga kunamata unofanira like kugeza meso, kungogeza meso handiti ka3, then after wageza maoko nemakumbo. Saka hautobvumirwi here kupinda muchechi usina kuzviita? Like zvitofanira kuita because haubati Qur'an usina upenyu. Chimbotaura umwe mutemo futi uriko wandasirira. Usataura wekufa kwevanhu because iwe nchaubvunza ndega. Taura umwe wasina kubvunza. Alright, mutemo wekudya chikafu chega kana chakachekwa nemumwe munhu asiri Muslim. Willard, ipapo ndokubata ndichiti autengesedza mukantini. Pane makantini anochekwa nyama nemamuslims ariko, saka unokwanisa kutenga imwe. Iwo ndakatonzi panapa tabika sadza nehuku haudyi? Ne? Ichokwadi here ichi? Izvo zvino asingatozvizive hautodyi? Hautotengesa sadza mukantini isina kuchekwa nemuslim? Unoziva sei kuti nyama yachekwa nemuslim? Ndozvandikuti pane makantini acho. Ko takakubhaizira takakunyepera? Kunenge kusiri kusaziva. Komwe futi? Mutemo yacho yakawandisa. Alright, Willard, tiri ipapo. Pane zvandakanzwa zvekuti hanzi munhu akafa achinamata chechi yemuslim kana iwo mamuslim akuda kumuviga, mvura yaanobuda yaya kuti yanogezwa nayo hanzi anosvinwa, aomeswa hanzi inozonobikiswa raisi ndo ramunodya. Okay, ipapo ndongokupindura nichiti kune vamwe vanozviita but vasiri mamuslim, ndo vanhu havagoni kusiyanisa ipapo. Because ndakambopikiswa nemumwe munhu futi, then ndabva ndatoona pane vanhu vakutomuagriya, ndabva ndati iye haasi mamuslim. Mamuslim chinoitika munhu achigezwa mvura inenge ichitopinda mutengi, anonzi machia epasa. Taurako apinda mutengi? Anopinda pasi apo. Munomugeza mega, right? Anogezwa ega. Septic tank. Septic tank. Mvura iyoyo hapana zvamunoishandisa? Hapana zvainoshandiswa. Kuvamwe waichanzi inobikiswa rice one? No, it's a lie. Zvamufanira uchitoona vanhu tosemana tega tozodya zvinhu zvakadaro. How come? Alright. Kuviga kwamunoita kuchechi yemamuslim kwakangofanana here nekunoitwa vamwe vanhu? Kuti zvinega kusiyana, pane mhiko dzinoitwawo ipapo? Hapana mhiko dzinoitwa. Kusiyana kungoripo ndekuti mamuslim hativigire munhu ari mubox. Nzarupasa? Haisi hatomboiswe like panongo machero futi anotoita kugwara zvakasiyana. Zvamufanana handino munongoziva kuti hara munhu aingoputiridzwa chichi. Ndo uyu inofambwa nayo. Ndo zvamunongoita? Anongoenda anezvowaita akaputiridzwa. Alright. Pane zvimwe zvasina kubvunzei zvandasirira. Sezvo usiri Muslim, chimbotaura umwe wekuti unoshamisa vanhu. Chandongotaura kuvanhu ndechikuti Muslim aiomesere vanhu zvayo pachavo. Asi kwenyu zviri kwere zvekuti unonamatirwa naningi, pastor ningi, kuti pastor ava ndo vari kunamatira vanhu nhasi, zvinoitika here? No, chinongoitika like ndechekuti
kana une ruzivo unongolida munhu wese ndilida but zvinoenderana nekuti uzive. Ndikukumbira umbondiitira munamato wekumuslim waunotanga kuita chechi isati yatanga. Unotanga kuitwa chechi isati yatanga. Chechi isati yatanga pane inonzi adhan. Adhan. Yeah. Chimboita toni. Bana yekunyara chitoita. Wala chekutanga ningo explain kuti adhan kungodedza vanhu kuti time kunamata yakwana. Yeah. Alright. Koma song wekuma muslim ariko here kuti munotojaiva muchiimba. Ariko. Chimboimba. Paye. Uri artist. Remember uri artist. Chimbotimbira. Mudomboimbiwe. Amazonzawandisa. Bataniza. Dauti uzonduza neshono tongo chimbo chitichi. Okay. Kora iti kanumba this. Ndo iri padhuze. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tati chungura mchungura pita. Ndozo yongo namba uchita. Wakadonzisa song ndoibate. Unotoibata. Ngo chimboti chiyapa. La ilaha illallah zoro kuti akuna umwana unamatwa. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akuna umwana unamatwa kunze kwa Allah kana kuti kunze kwa Mwari. Ala ndi Mwari kwenyu. Mwari ndo Mwari watu wamunongo namata wewe but izita chete kusiyana kwezita. Masungu nyana nakidza ndimbiro imwe. Anonakidza ndimbiro imwe. Amasungu achawanisa. Imba imwe chiro. Achanda kuza ndikanga. Asunoenda chichi every Sunday. Inoenda every Sunday Friday. Imba imwe. But you know what? Masongo aimbwe kuti like pa Friday but Friday chichi. Anongoimbra like pa events. Wo chete. Panoraiwa mbudzi paipa yemchigocha. Chimba tinzwe. Burambiro muchi Arabic. Ndio chandiri kutoda ichocho. Allahumma salli ala Muhammadi. Allahumma salli ala Muhammadi. Allahumma salli. Yeah, uchingo daroda. Zvinorevei. Kozi ndobhatana zozvisisa kuti zvikurevei. Meanings amachandizo masiye zvongo but nongoziya atori kuma meanings ya. Asunogona kutaura chimutauro ichi. Yeah. Yeah? Chimbomurisa vanhu chitaura nacho toni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aunontuka. Ongochitichi. Rugare kwauri something like that. Then you but yanozo reply ambati rugare kwauri. Alright. Tiri papo Willard. Tomboti iwewe nguva yako yekunzi urore yasvika uchinamata Muslim. Unobvumirwa here kunotora munhu wekunze kana kuti unorora Muslim imomo? It's your choice. Kopa kuchata zvinofambiswa sei? Tichishandisa mutemo wekumuslim. Chinongoitika pakuchata. Kamuchatiro kakatifanana but kanozongosiyana pakuti like handikunzwa kumuslim kazhinji kacho munhu aite kurora. Andikwa sei? Unongo ungori willing yo kana ungori willing kuda kurora. Ndio unotozoita sei? Unotozopa mari but kuwirirana kwantu kutsaka kana muri religion but kana obvious kana uchitorora kunze vanhu vatoda mari but vatora muchechi imomo munogona kutongogara kuri kuwirirana kwenyu then mobva maita inonzi nika yacho wedding yacho then pa wedding ndo mukadzi wako paanozongotaurira kuda uchi but yo unozongoitawo something mutopfeka magauni nemazutu. Yeah. Right. Pane umwe mutemo here wandasiya uriko kumamuslim womo kutoti unotozoti wandisina kutaura. Mutemo alright. Zvanofanana takatarisa Christianity anditi. Anozwa pane mutemo yakamanikidzwa. Kuzoita imwe isina kumanikidzwa. Ndozvangoitawo kumuslim.
wakamanikidzwa ndeupi wasara wasinotaura? Obvious prayer. Then in swala ndochi swala ndo prayer yacho. Then tobva tati kune inonzi saka ndochicho saka tongoti izvozvo kubatsirawo vanotambura. ya kumamuslim kunowanzobatsira vanobatsira zvavo. Alright. Wakuda kubhabhaisa nemhuri yeZimbabwe yadzidza zvakawanda ndevanhu madzidza zvakawanda kubva kuchechi yemamuslim. Namba dzangu ndodzinenge chikubuda pascreen nguva nenguva idzo dzinenge dzakanzi Hatirare contact. Kana une nyaya yako interesting uchinamata muslim uda kuchallenge mukomana uyo ari apa ndibati paWhatsApp. Even vakomana veIndrive ndo vanhu vandiri kunyanyotsvaga. Vakomana veIndrive vanoita zvekufamba nemaIndrive ndikokudai kupodcast. Saka kana uchida kubudikira pachivhitivhiti cheHatirare 263 aiwa ndibate. Uri kuti chikune mhuri yeZimbabwe mashuku ekupesera? Mashuku ekupesera ndeyekuti paconversation yatataure although kana pane hadzidza gatitore kana kunewo asina kunatsonzwisisawo kuchechi akurambidzwe. Unotendeuka sei kumuslim? Chaunotemerwa unzi wazotendeuka kumuslim wamemba yedu isusu? Ora chinoitika ka like munhu pakuzvarwa unotozvarwa uri muslim. Munhu wese? Yeah. Neni? Even you. Neiwatozvarwa tiri mamuslim? Hada kunzwisisa kozi nei watozvarwa tiri mamuslim? Tunoisa past hapana neiwandozvarwa ndiri muslim. Like munhu obvious already watongozvarwa. Saka ndiri muslim? Yeah, muslim ndio unozodecide kubuda kana kusabuda. Saka pana wenyu kutendeuka ka unongoitiswa inonzi kune inonzi shahada. Shahada. Taurisa sikunzo. Shahada. Zvinorevei? It's like kungopa chapupu. Kungobelieve already. Mazviri. Kungobelieve kuna Mwari wacho. Allah. Mwari. Yeah. Ko Allah ndiani? It's good. But ndodongotaura zvokuti munzwisise. Cause vamwe vakanzwa panonzi Allah vanobva vafunga kuti tinomwe Mwari wedu wacho. Alright. Saka muri yeZimbabwe zviri kunzi makazvarwa. Muri mamuslim makapanduka chechi makatiza. Tina pastor wari munomu vakazvarwa futi wari muslim wakapanduka. Vakatiza.